Right, ataka kutaura ndoku. Taura. Oyagara paseko. Mumangaruno ndani? Mumangaruno ndani? Zvedzo banda. Tichitaura inyaya ifambi. Pamusoro chakamira. Nauyi yedu yakambotongwa naSabhuku Musoko. Taura pano nyaya musasa basa. Chatiri kushuvira isusu tinoda kuti Friday banda ngasuduruke pakati pedu isusu naNasisi nehanzvadzi dzangu idzi. Toda kuja pfuma yenhaka yababa wedu tiri tega kwete kuti mwana muzukuru opindira pakati pedu ndiye ari kutivhiringa ndiye ari kutidhumanisa musoro izvi ndiye akaja mari takatongwa naSabhuku sisi achinzi ndakachengeta mari sisi pataenda naSabhuku mari zvikanzi ndakapa Friday akafona umbo huripo awaifonera akanzi mari ndakaja handimbokupai muri tuwana tokumusana ndojana natete wangu saka isusu manje zviri kutirwadza zviri kutishungurudza kunyange pamba patiri kugara nehanzvadzi yangu tiri paunhapwa kana mukabvunza Sabhuku Musokwa nevesoma Musokwa tiri kuita kunge nherera kufirwa naamai nababa anasisi vakutirasa vakuda mwana iye anonzi Friday akuja pfuma yababa wedu saka isusu kurangana kwatakaita naNasisi pamari yemba takati isusu mwana ega ega $20 kubva muna Machi kusvika pane zvinozvo mari yedu isusu yavakatichengetera naSisi yatiri kuda nhasi 480 pamari yemba yababa wedu ndo yatiri kuda kuna sisi wedu ndatenda changa iwe muchokutaura inini chokutaura changa pamusoro ini chokutaura ndechokuti ini ndinoda kuti tibatane semhuri sekusiwa kwatakaita nababa naamai asi aNasisi ava neava nemwana wabhutu vakutiramba kubva pana bhutava vakananga amai mhuri kuti amai vedu vakahura kubva pana bhutava tese isusu hatizi hama dzavo ava vakumira vari vakadai so isusu votiramba tiri 4 moti hamuzi vana wababa vangu uyu wobva woti ini ndini ndababa ava vazi baba haazi baba womba medu asi baba vangu vachifa inini vakasiya abhudha nabhudhi nababa vake vokushaika vakati amai vakati kana ini ndafa uyu hanzvadzi yako mukoma wabhudhi vokushaika nabhudha ndimi munosara muchitora mari yemba muchidini muchidya kufa kwaita bhudhi vachifa uyu akabva ati aNasisi vakabva ati iwe wajaira waidya mari nomukoma wako so waidya mari nomukoma wako isu tisita kudya mari zvatakudya mari isusu iwa uchafanira kuenda kuimba unotora chi mari ndo pakauya aNasisi ndobva wataura nani naSabhuku Musokwa vatadza kuwirirana Sabhuku Musokwa akati aiwa chiuya ndikugadzirisei ndobva vagadziriswa ndobva vakabuda nhau yekuti imi sisi ava sisa vakati inini ndindamukuru zvandai inini mukuru ndoenda nabhudha kundotora mari kubhindura yemaloja vatora mari yemaloja ndobva vatenderana naSabhuku vakanzi munopanana $20 ini ndikafonera sisi vangu ndikati sisi ko mari yedu iya iripi zvikanzi naSisi ava mari ndakachengeta munin'ina munoya muchidini muchitora ndobva tauya isusu kubva ini ndobva mumasvingo ndokwandakarova ndokuuya ndikati sisi nhau iyi kuti tiinde tega kundotaurirana naSisi hatinzwanani handei kuna Musokwa todzokera kuna Musokwa kana mari yedu tichiipuwa toipuwa kuna Sabhuku ndobva taenda kuna Musokwa ndobva vati alright nhau iyi ndoigadzirisa Musokwa vazouya vakadana sisi sisi ava vakati ndiri kurwara ndobva vadana sisi ava ndobva vati ini ndiri kurwara Musokwa ndobva vati alright varamba kuuya chiregai ndichivafonera ndobva vafonerwa ava vakati kwangu musauya ndobva vafonera sisi ava ndobva vati kwangu huyai nokuti ndiri kurwara ndobva taenda kumba kwaSisi ava varivo vatakati chiuyai kumba kwangu ndataza kuuya kudare renyu ndobva taenda kwaSisi vaMusokwa vakataura vakati tauya nevaning'ina venyu nhau iya yatakambotaura kumashure ndo nhau yatavinga vaning'ina venyu taurai naSisi venyu takataura naSisi ava tikati sisi nhau yatavinga inhau yemari yatakataurirana iya kuti muchatipa $20 tikatadza kuuya sekuti tinobva kure imi mukati mari ndakachengeta vachengeta sisi ndobva tauya tikati sisi titipeiwo mari yedu yamakatichengetera Sabhuku nemakurukota yake varipo sisi ava vakabudisa muromo kutaura kuti mari yakachengetwa naFriday ndiye ane mari ndikati ko Friday akagopindira papi pakati pedu isu takataurirana kuti mari inodyiwa nevana vanyamunhu ava ndobva vati mari naFriday mari aigari pano pachikunza nokuda kwokuti Friday ndiye baba saka ndiye ane marisiti yemba ndiye ane mari ndo nhau iripo changa Friday nhau iripo vana madzitete yangu awauti baba avasi baba mwana wangu saka zvadaro awauti baba varikutanga mwana wangu uya havasi baba umudzidza neni sisi mukuru
Ndinogara ndichitaura pamusoro imambo ndikutaura mashoko yandiri kuziva. Iyi nyaya yavari kutaura yakaenda kuna sabhuku. Taenda kwasabhuku kotongiwa kwasabhuku. Isusu tasingapiwe mari. Vaitora mari vachijadhi vava nabhudha ava vari apa. Isusu hataiwana mari. Saka ndobva yaenda kwasabhuku. Inini ndakaenda ndikati kuti ndipewo $10 sekukutungamidzai kwandiri kuita kuti endai kumba muchitora mari. Budha vaiti vakaenda vanotora mari. Inini havachauya kwandiudza kuti sisi ndatora mari. Saka ndobva ndazoenda musi kuti bhudhi ndipewo $10 ndaomewa. Vakabudisa muromo wokuti isusu mari iyo hatikupei nomumwe mukadzi wabhudhi wacho. Hatikupei mari. Kana maijaidzwa kupiwa mari endai kuguwako momutsa hanzvadzi yenyu yakafa. Ndekupei mari hanzvadzi yangu inini yakasiyira inini. Ndopandakati ndatenda bhudhi. Inini hamuchandiona kuya kupi kumba kwenyu kana kuti ndiite chichemo chokuti ndiri kuda mari handichauyi. Ndobva ndaenda kumba kwangu ndobva ndagara. Right. Yasvika panyaya iyoyo yemari. Bhudhi ava ndovakaenda kokwira futi kuna sabhuku. Kuti sisi vaye vaenda kubhindura. Inini ndandafoniwa kuti chiuyai kuno imba yakuvharwa nemarodi. Vatsvaga nhamba dzabhudhi vakafa. Saka foni yabhudhi wakafa inge nemwana uyu. Ndokuchinzi tete hanzi kumba kuimba yakuvharwa. Ndopandakaenda inini muna February. Ndobva ndatirega ndiende kuona kuti imba yakuvharwa here. Ndopakatanga kunaya nhamba dzefoni dzasabhuku. Zvikanzi yewe Friday wazenderei kuona atete wavo sabhuku anakufonera inini angakufonera uyu. Ndikati aiwa sisana kuya kumari. Asi kutaona kuti tichikwereti chakamira sei chema. Ndochatainga. Chemari yangu achienda vachitora vachidya vasingateereremba. Right, ndobva ndakagumira ipapo. Tobva tadzoka, ndobva ndauya kumba. Tobva tagara, apo tatagadziriswa dhara nasabhuku. Right. Tagara isati nakuenda kukoti. Ndopakasimuka mwana wamai, ndobva aenda kukoti. Aenda kukoti, ndokwatakazomushedzwa nemafisi hodha yangu aidi vanyora kuti handidi kuona kwabhanda vachienda kuimba yababa wangu yamurumbe. Ndobva tashedzwa futi kukoti, ndobva taenda. Ndichinomiririra nemukomana uyu, nokuti tese takanzi inini ndiri kuwashungurudza kumba kwabhudhi nomukadzi wavo. Kukoti ikazomira ichiti taenda. Ava ndobva vasimudzwa, ava ndo vakasimuka. Zvikanzi inini ndiri kunzi handisi mwana womumba imomo. Saka vati inini handisi mwana womumba imomo. Ndobva isu takagara pasi, ava vachikweshana vega. Ndobva vakataura vakati, right, kwaiwo zvauri kutonga uchitora mari, wangochipa wabi yako here? Uya hanzvadzi yangu yakati ndachipa wabi yangu. Semukotisi asikazoti takambopinda, ndobva tati sadzakupiwa mari. Ndobva vakati saka iwewo zvawanga usingapiwe mari. Saka akupinda pachijana chokutora mari, ndijeneti bhanda. Zvikanzi iwewo uri kudani kuti apinde kutora mari. Uye akati ndiri kudana atete jeneti bhanda. Asi muno muvaviri nataipa nei bhanda. Ndovandoda kuti vapinde vatore mari. Saka ndobva ndanzi iwe kana iwe jeneti bhanda ndonotora mari. Saka inini handazobvunza kuti kokana ndatora mari ndinoita sei? Zvikanzi 5 years uchitora mari iwewe kusvikira takushedzai mese mhuri yenyu yese tozokudzai mashererano yamunoita mari. Pakagumira mari iri kupi? Pamusoro imambo pamari murisa marisiti echikwereti chavaija ndiyo atange kubuda. Matisita achibuda kwaimwe yacho iri kupi? Pamusoro imwe yacho mambo tumari pataitora pakubhadhirwa kwepapa. Ndobva ndafonera wabi yangu ndikati chiuyai kuno, guva rababa mukuru rakaita sei? Guva rababa rakadzirika. Chiuyai tivake makuva abeda hapana kana akauya. Vese vakabva vatiza pamba. Inini nevana vanzvadzi yangu apa nomukadzi wabhudhi vese vakatiza, naivava vese hapana akauya. Ndobva tati alright, ko zvavaramba vachitiza vese pamba. Kuno kubatana here kuti titaurirane kuti kamari kahafuka ikasara tuye tivakise makuva. Bhudhi vakafa vacho havana kuvakiwa, baba vacho bamukuru. Alright, ndopatakamirira ipapo. Muri vangani mbamini? Tiri 6 tasara. Tiri 5. Tiri 5 tasara. Pakuzvarwa kwababa wedu tiri 5.
Mukuru asira ini ndinowacho mukuru. Nosira. Ini ndisira kai pane ibana. Nosira. Achisira uyu. Ine ndakasira uyu. Makasira uyu. Vamuramba uyu. Ishe uyu achingaserotenderera. Chokwadi panapa pamusoro ishe wangu. Nyaya iripo ndeyekuti mumba medu takazvarwa tiri 8. Vana vaamai 2. Vana vababa wedu tiri 6 hanzvadzi yedu yakafa. Ndokutsanangurirwa kwataitwa nababa. Ndosaka uyu akanzi anofana kugara ari mumashure medu nokuti uyu pakarambwa amai vangu inini ndichiyanga sokutaura kwavaiita. Vakati vakazototorwa kubva kumakonde vane uyu. Saka vane uyu vakarambwa handi 4-5 years nindi ndakaita chiyanga ndopavakazobereka uyu nouyu. Padaro ishe wangu uyu wokutanga nesenemi yake isisu 3 ndobva tapiwa senemi yedu yacho nekunzi Banda nababoli wacho apenyu. Uyu wacho anonzi ndopakarambaniwana uyu ndokubva pazozvarwa ava 3 ava nesu ndobva taiswa senemi ibodzi nababa wedu vakatitoresa pabheri. Uyu ane kwake senemi ari 1. Uyo womukomana mukuru kana mukatomubata waamai vakachengetwa vese vari 2 momubvudzawo kuti uyu munin'ina wake here. Ishe ndomabinda yakaita saka isisu hanzvadzi yedu mukuru akatiti baba ndozvimasendamura akafa wacho saka ichisambudzire baba. Ndakubvunza inini senemi ine uyu amukuti mwana waamai inoti murumbe. Tina masana mutsiri miraika namani Uripo. wewe ndakubvunza sei uyu akaita senemi yake wegara yamuvese makufananisa masenemi Banda ndopapindura ndegogisa aiwa information yacho ndindinayo ndakana kuzvitsvaga paregista general titaure pamusoro yechangamiro tamudzinza munotoita masenemu yakawanda vakapa mini vanoshandisa mujambo aiwa zviritoripo ndatini matambo yatisisenyawo mazokuvabata alo ndetanimuchete vatoyasisenyawo vati isusu tazvava tiri po3 izve amendokazobora ndopakudzoka mwana ndopakuzozvara mwana emini kumashure ivi macho kumashure sinemini kuti Banda avo kumusoro senemi kuti Banda ndikada kubvunzeni kuti sei uyu wachari kurambwa nhasi aine senemi yake wega akatoresa nemuchato wavo uripo zvesepo paye zvamukutora zviripo pamuchato nababa naamai zviripo pamuchato kana vakatenga kumberi zviripo zvese zviri baba. Asida kubata mapepa enyika pamuri mese panotaura zvamunotaura mese muri wrong. Hapana akaona kuenziwa kwaamai venyu. Hapana akarefura kuti amai venyu vakaenzana nababa venyu. Total 100% wrong. Regai nditaure zvemasenemu. Ndoda kumbotaura zvemasenemu tisati tasvika panyaya. Ndinonzi Munyaradzi Tivaringi. Ndinoshandisa senemu yokuti Munyaradzi Mabandi. Ndinoshandisa senemu yokuti Nyamuyavuka. Ndinoshandisa senemu yokuti Kanyanga. Patiri pachitopaiwa. But kupedza dambudziko rakadai so nderekuti misheni munofunga pfupi pamuri apa so masara padikidiki muri varoi nese maporoya pamasvika dai vabereki venyu vangu vachimuka vaifanira kutotsamwirana zvazvamunotaura zvamunotaura mese kana iwo mukutaura zvakutaura zviri wrong leadership zvainoita uraida kupa example ndavhurira my father mabonji musoko angari apasenzisa musoko anire musoko nyamangari muzvinzwa mapota seneme zvamukumhanya zvise zvinyaya yekudya kuita kupesana kupesana zvikodzera kudai senyaya yekupesana nyaya yekudya kuti pano vabereki venyu vakasenza ende kusenza kwakaita mari ndoikodzera kuenjoy ndoikodzera noise isiri kuti vakasenza muda kudya zvinhu zvamusina kushanda
ende unoziva kuti zvese zvamukuita zvisezvi kana munhu achisenzera vana vani spausi inoti mwana wake inoti kana vakadzi vabereki vapera unosara spausi vari vana vacho inoti vazukuru vazopinda panext urumhanya but kuti munyatsoona gandi kutauri ndakuudza pandokutarisana nemi pese paunoona ndiri kumberi zvakanyanyisa ndoti muone kuti ndiri kumberi ndokutarisana sei so ndatanga kutarisa ako maziso iwe ibva ndatarisa uyu maziso chete ibva ndatarisa uyu ibva ndatarisa uyu ibva ndatarisa uyu nekukura kwamaita neeji kwamaita kwandiudza kuti munhu akakubereka pamaziso maziso enyaya ndikutarisa sa matarisiro ari kuita pana anogononzwisa zvakutaura kuzviona mazviona mambozviona maseo vese kubva uri mukuru wacho nezvezvaanoita zvese ndo zvandaachitarisa pangapitaudza mune dambudziko mini musagadzire garaji pasina garaji musatsvage muvengi kuti muroyi apinde mumba kana kuti muurayi mumwe munhu wekuimba kuimba iyi unoziva kuti kuwana imba mubhindura mutauni kuri kufadzwa naMwari kuti mukange mafari muri muzamira kunoenjoy munongorara muri kokumba ikoko but mune dambudziko amai munoona hure hwaamai inini unozokochitaura iwewe unozviwana kupi saizi yakoyo iwewe daa sekuru wako wari penyu wakano kubhadharisa unoona hure hwaamai huri yani kusadaro remekedzanayo vari kumakuva ikoko vanofanira kuenjoya kufara kuti vana vedu varipo panyika zvamukuita zvazviitwa izvi unoziva here kuti tsimo futi vakuru vaiti kudhara mumba haina chi haina mwana but apa hapana mumba idambudziko chete rokudya kuripo kuri kupesanisa kuzvinzwisa zvataura musapote muchidaro musapote muchiita so musapote muchiita so kana kuna ari kupikisa zvandiri kutaura tsvakai mari is 200 chiwe $220 tienda kumadna test asi ndiri kuti ukaona ndakudya pamadna test wadyiwa nenyaya iyoyo unondibhadhara mombe 2 tsvagai mari mete but rega ndikutaurira iwewe usanyanya kutaura uchitaura kunongedzera uziyo father teera unze ndikutaurira rinoda kutaura mukomana iwe handisi mwana biki ndamunhu mama ndakupinda 51 years usapota uchidai so leadership kutonga kuti ndakabvira kudhara ndoda kutaura usagadzira gari pasina gari kana ari tete wako ari kukuudza is 100% wrong ivo vari tuesa vainyoka vari kutadza kutonga zvakanaka vana vasadaro pane zvimwe zvinhu zvokuti mukatarisa inzwai nyasha musapote muchitaura mazwa unoziva zvese zvamuurisa izvi hazvina kunaka pamberi paMwari Mwari anotsamwa munoti vakafa vamuke here ati aiwa izvi handidi kunzwa kutaura kwako handidi uda kutaura iwe ndati first isati tataura zvemari first kana kuna anokwiri ngaatsvage mari muende kumadna test kana pana anokwiri ngaatanga atsvaga chi mari ende mari iyo yamutambira imari iko pamwedzi imari iyi 120 iyo 120 inofanira kuti pavana varipo vanofanira kuti every day inofanira kuti kana mwedzi wapera ichienda paeco cash pemumwe nomumwe anodiwa kubhadhara mabhiuzi anodikana yemvura yechireni zvezvomba achibhadhara mari ipi iyona kana pachisara dhora uwana dhora munhu yake mari inoiswa paeco cash so muri kuita izvi nyaya kudya kukonzeresei nhasi handipedzi asi ndiri kuti zvandataura kana pana anokwiri ngati zvemadna test musadye mari ende iwewe unoda kubvunza iwe unogadzira guva uri chapter uri ani gadzira guva uri ani mira ndikutaura chakanditaura mukomana guva rasekuru wako harisi rako ndorababa uno kana vachimuuraya vachiti hasi mwana wavafanira kumuurayira paguva papi mapi painyaya hamuna kurongera remekedzana no teeraunze zvanditaura rega nditaura kana munhu akafa pane zvinhu ndo zvapanoita zvipi izvozvi so nokuti pano zvinhu dai munhu akafa ari tsuro dai pasina zvipi goishe apa matoka mukati justice 20 kana $5 achatora mari yache neiko kudiani no regai ndikutaurirei ndichiti aiwa iwo nyara uda kutaura pamari ipakita sei ini ndiri kuti uyu nehanzvadzi dzake imini mazvinzwaka garai pasi muronge munhu anotora mari achitumira vanhu paeco cash pasaone munhu anochengeta mari asi zivai kuti mabhiuzi emvura nochizvisereni muchibhadhara chete wiranai
pamusoro imambo ipapo ndo pananga tichipesana patakaenda ini ndichibhadhara chikwereti chevava ndati inini zvese inyaya yekusaziva zvezvamutaura nyaya yekuti uyu ngaabve pamari imi vana vasikana ita join venture nohanzva dzenyu mowina nokuti ari kutora mari ndiani mogara etivainzoterai muzvoda kutaura time yangu ndaneta ndiri kuti inini nguva ndoshoko muri kuenda kurefu